Takatanga tine musha pamadzamai watakavaka ndobva tazopiwa munda nababa ndobva tatama ndobva taenda kuPlaza tikavaka imba yatakavaka funga imba yakavakwa nababa murume uyu akabva anditsvagira mumwe mukadzi nifunga inini handa kuramba madzimai angu ndiwo akandiramba vakandipa gupuro funga 2017 ndikuda mafaera asina kukanikwa nezvepadera ndoda nyaya dzedu pane nyaya murume musikana auya kunomangara achitiye uya kudarira mambo tigwaniswe mundu watakapiwa nababa vangu inini pane pisi inoda unganichirima murume akaendesa muda katakatotengesa mundu saka inini ndafunga kuti chiyani muda wekozi ndikapiwa nababa vangu mukadzi akwake murume ari kwake pamusoro ichangana nemurume unofunga tikasiyana 2017 ndobva ndaenda bana nogara kumba ndagara kumba takatanga tine musha pamadzamai watakavaka ndobva tazopiwa munda nababa ndobva tatama ndobva taenda kuPlaza tikavaka imba yatakavaka funga imba yakavakwa nababa tavaka imba murume uyu akabva anditsvagira mumwe mukadzi nokurwadziwa kwandakaita ndikabva ndasuduka bva ndapamba pana amai nokusagarisana kwanga tisingaite saka tadaro tikatanga hatina kubva takatadza kuwirirana taingogara tichingowirana sekuwirirana kwataitawo kudhara gore rakapera funga vakauya taivaka gwari munina wangu vakashedza hama dzangu vakati ndoti ndidzokerane nemukadzi wangu pane nyaya panyaya pemunda pandairima inini vakapatora ndobva varimisa munhu wokurenda uyu ane munda wake antori netsamba yake ndokunetsana kwandikaita nemurume wangu tema tikatone tinotaura nafunga akandidzinga kumba kwake enda zvinhu zvautaura taura pamusoro changamira funga wakutaura kwakuita madzimai angu tikasiyana 2017 nguva yese vanga chirima kumba kwabereka wavo funga gore rakapera vakandikumbira kunga pitsi kati ndikumbirawo chi mira toda kubvunza mubvunzo mwacho munda makapuwana munda takautsvagirwa naatezvara mutotsvagirwa naatezvara vakakutsvagira kuti muwane munda uri musitamani uri musitamangu toda kubvunza iwe usati aenda kunyaya kana atezvara vakakutsvagira munda kana marambana nomwana wopachino chakanaka here ndokubvunzawo iwewe panenge pasina chakanaka panofamba sei mene ndingataurawo pamusoro taura nifunga inini handa kuramba madzimai angu ndiwo akandiramba vakandipa gupuro funga 2017 mamaitana sei hatina chatakakavadzana navo panguva iyoyo vakangosumukawo pamba vakaenda kumba kwavo funga vakaita 3 days vari kumba kwavo ndakabva ndazotera kumba kwavo tingogara mupurazi mumwe chete ndatera kudaro ndaimutanga mataura nyaya manzwa nyaya ipapa ndeyekuti uyo ari kunzi akapiwa munda nababa vake mukuwasha saka mukuwasha nhasi mukadzi akuti yatishiya nechi munda baba womusikana saka chatoda ngoti mungopedza kutaura kuti pakati pavo uya toudza kuti mutemo unoti kudi muri kungozvitaura kutaura but nyaya iko ndekuti ndangomubvunza mubvunzo kuti kana atezvera vakakupa munda vakakutsvagira munda vakakupa kana maramba nomwana wopachino vachaenderera mberi here panyaya yemunda bozikura kuti angai uyo akapa munda uyu unoda kuti nji ano mwana wake saka apa pasina zvomunda because uyu mwana wakaita se aramba bozi muridzi woruva anotora anytime ruva rake paanoda
wachinza zvati kudhibhaita namana asi pamusoro zvangu aiwa ndati zvokutaura alright muchaenda kutaura ngepanze endai namutauriro panze endai uyafadzai tofamba mbauti bate vijana nyari apa vanhu vakarambana kara right varambana mukadzi ari kurima munda kwabereki murume ndobva asara pastendi yakatsvagwa natezvara right mukadzi manje akuti inini toda kuti ndiwe ndirimo apa tishiyane munda indiyo ndorimo papi pastendi sezvo iwe uri kurendesa munda asi vanhu vari kurenda munda vaivai kuvana vana vanhu vashandi kuwana iwe ndori kubhenefita saka toda kuti ndiye ndirime pamunda ipapo vanhu vangu havane chokudi chokurarama nacho pamusoro pezvo ndoda kuuya futi ndizogara imba dzangu dzedza ndikasiya dziye ndaka futi ndigare futi ipapo saka murume anga achita vanhu kuramba kukurendesa munda mukadzi ndakakurendesa munda ndikakupawo zvikwa nehekta mukadzi ndobva aramba akati aiwa pawakandipa iwe hapaite kugomo iwe uri kurendesa munhu pakanaka inini wochiti ndiende kurima kugomo hazviite ndoda kurima pacho paakarima ipapo wawakarendesa munda ndipada kuti ndirime ini saka imapasisa kuti kudi murume ndobva amboti dai zvanga zvichiita mambo ndaikukwidzai bhasi moya muone pano kurendesa pandikati mukadzi arime pari kuramba pacho kuti pakanaka sei mozodzoka mozopa ripoti kuna mambo mapaona ndomatauriro azoitawo murume orit ko panyaya yekugara kwamataura panyaya yekugara handida kuzopa tsete kuudza kuti anogona kupadzoka here mukadzi kupagara akatora here mumwe mukadzi uyo ari pamba ano mumwe mukadzi right chatingangokutaurai ndechekuti haisi kupera ngaipere yakadai so imi mikwirai bhazi munoona munda wacho kura kuti munda uyu uno munhu ari kuseri muri kunzwa zvauyo uno munhu ari kuseri vese ava vana simba pamunda upi iwo munda wanomuridzwa wena akautsvaka but since vanovana vese hatisi kuda kudaro imi chiendai muona munda kana muchikwanisa kuti 2 years to 2 that's all ndaimaita izvozvo mavatsvagere mari yobhasi apedzi next saka muchandigarira panze apo tozorangana muchavachaya pasi Izonyaya mabhasi tuoku